Makadini kumakadi kuti madomedzi zviri sei kumatimana enyika kwamuri kusangana zvakare natete madomedzi pano pa bedroom talks with tete madomedzi patinopika nyaya tidzidzi pakura nayo dzese dzomagoikoi dzematintini dzese dzinobikwa pano natete madomedzi pane nyaya ndoda kutaura nyaya varume girls tenzivi vakadzi tenzivi toda kuti muone varume toda kuti muone type yevarume vanoda kuratidza ipano kuti type yevarume ivavo ndo vanodzikisira vakadzi zvakanyanya. I know kuti kana tichibata-bata kusaidhi revarume saidhi revarume ndinotukwa ndinoshaudhiwa kwozonzi mahure majaira kuda majaira disenzisi majaira kuchinjanisa varume disenzose ones but ndinenge ndichitotaura chokwadi pamuchinjiko. Point number one, ukaona murume anoti you are nothing without me. Hausi chinhu, dai ndisipo inini, dai usiri chinhu iwewe. Uri pauri ipapo nokuda kwangu, murume iyeye anodzikisira mukadzi, haana rudo nomukadzi. Ukaona murume anozvitora kuti unoita sokuti ndiye akabata life yako yokufema. Ndiye anotokufemesa kuno kuti hausisadza iwero kuti kwanzi ndikararama usipo. Varume ivavo vane vachidzikisira vakadzi. Murume iye akadara nanga asina rudo. Ukaona murume unoti kana wapinda mudambudziko anoti problem yangu here. Unondiudza izvozvo. Idambudziko rangu here. Zvino uchaita sei? Harisi dambudziko rangu iro. You solve yoga problem. Murume asingadi kubetserana nemukadzi wake. Murume asingadi kuonerana problem. Anotoona kuti problem ikapinda mumba. Kana kuti mukadzi akaita miscarriage woti kwanza ndingenapi. Haisi problem yangu iproblem yako. Mukadzi akashaikwa mbereko woti haisi problem yangu iproblem yako. Murume wakadaro haatorina rudo tu zvachose. Ndova iyo varume vatoti havatombogoni chinonzi rudo. Point number three. Hanzi aiwe. Usandinetsa ndandisingambodi kukuroora iwewe ndandisingambodi kukuroora dai vangu vasivana tete vakatiforceredza kuti ndizokuroora unokaona murume anotaura zvinhu zvakadaro murume iye hazi chinonzi rudo haatozivi kunonzi kugana mukadzi anoda kutoti mumuunze kuti andite madomedzi mumuudze kuti ko dai wanga usingadi kuroora wakaroorera chii. Hapana unofosewa kubudisa. Bada atete vakangokubetseredza. Vakangosimudzira relationship yako kuti vakangosundaidza. Iwe ukazobudisa mari ukaroora. Ko kana wangu asingadi kuroora ukaroorera chii. Ukaona murume akadaro ane dambudziko. Point number four. Hanziwe, ndaita izvi ndandisingadi kumbokurwadzisa, ndandisingadi kurwadzisa, ndasina kutarisa. Wanga uchitozviziva kuti munhu zvauri kuita zvicharwadzisa munhu. But you are talking about ndandisingadi kurwadzisa ndandisingadi iwe kaiwe dzikama iwe wangochitoda kurwadzisa dai wanga usingadi kurwadzisa dai usina kumbozviita zvinhu izvozvo. Point number four. Iwewe ndounongoita izvi ndo panenge pangoitika chakaipa iwe ndounongochingotendekwa mukadzi kuti iyeyusho uye haana nguva murume wekuzvinzwira kuti izvi zvandiri kuitawo ndini ndakanganisa pawakanganisa iyeye paakanganisa iye murume iwe unozopedzisa watoti sori ndiunopedzisa watokumbira ruregerero because iye hazvioni urongo hwake iye munhu iyeye asi munhu ane rudo haatombori munhu anogarisika naye because uchangorarama uri mumasori sori haana nguva yekuzvinzwira iye. Point number six. Kana uchida kuenda enda. If you want to go go and now ndakasungirira mungatukana guys vakadzinzwai mungatukana zvichituko zvese nomurume mungataukana zvematukano api asi ukanzwa murume achititakura bhegi rako uende which means murume iyeye hachakudiwa kutomusosona pamba ipapo. Murume iyeye mungatukana matukano nesi asi ukangonzonzwa murume akuti takura mabhegi ako kuende ziva kuti nyaya yatominama hachatokudi. Point number six yokupedzisira ndaiva ndine musikana wangu wandaida kuroora iwe akazongoita upopini ndandisingakudi guys nyaya inorwadza asi ndandine vasikana vakanaka chaizvo. Ini ndaibata mhene, ndaibata mhenya, ndaibata vasikana vane mari, ndaibata vasikana vatsvuku, ndaibata pamwe unonga akabata vana tete madomedzi vatema, ndaibata vasikana vatsvuku vane chimiro vana magadziko. Murume mukadzi wokuti waiti waigutsa maziso, ko wakamusirei zvanga akatsvuka akatsvuka zvose neblambi, wakamusirei uchitora inini mutema.
Bacho vanga vane mari wakavasire iko vanga vasiko here iwo uchizotora inini mutema saka don't talk about zvaukasiya iwo uchizotora ini ungati kwanzi ndandina rogoridhe pandakazosiya goridhe ndikatora marabu ndaiva ndakadisiya vasikana vainzwisisa chaizvo ndimwe wakavasire chii chavainzwisisa makaramba ndirana chii zvavainzwisisa ukoona murume anadero murume iye haana rudo haagoni kugara nomunhu zvachose. Because uchagara iwo uchingofungirwa kuti dai ndakatora mamoyo, dai ndakatora matuve, dai ndakatora uya kuHarare, dai ndakatora uya kuSouth Africa, dai ndakatora uya kuUK, ukaona baba vakadera vana rudo. Thank you so much.